Noise. ndani nyaya yangu mara po yakanyinga mkati wangu akanyinga mkati wangu amela nomumba gaspeni wetu mkazi wa Godwin ayo wewe choka mwisho amai dele au yele yele Di baba. Murume wangu ni shehe wangu. Di baba kuu. Muramu. Mali? Ndo pandika zodza murume wangu zvandirenera hama yangu yengorova ndo pandika mudza Sanangore kudana ndiri taurisa Aupindira maitasi vakabvaisha vachipinda akaitonga vasinazori mamuimu kuti ude kutanga page 2 vakataura vachipinda vakangopinda vakabata muromo ayo vaitoziva kuti munogezwa vaiziva kuti munogezwa ndike kutanga page 2 vakazomushedza kumba kwavo ndakasvikira vanga vasina unyatsopika chaizvo vanga vapika seti yavo magariro vakaita pasofa asiri Ona zvese kuboita se azora unotama wodzokera wakakunda mezi wozoita se pandazona kechitrain pandakazotaura basically wakaita se ndakasvikira futi wakati vari pai ndoshaisa foni mbamavo ndosvikira wakaiatonishedza ndopandazotaura navo ndata ndakunda ndakundika amai mazozotora bangu wakakundika hazvisirizvo aiwa mataura side ring kivataura side saka zvavatiratidza kuti vapedza side run navo mapedza side ring vakakumanikidzei bamukuru avo hongu vakakumanikidzei makaitira pai mumbamana ndapaya ndekwaida ndikwani kwedutesi kuinjesi makasitana katuma ava vaitera kumunda mairambe ndakatoramba vakatoita zvakumanikidza makaita sei makamanikidzwa makaita sei zuva racho ramamanikidzwa hapana uchandikaita asi ndikazodza murume wangu kwapera tumazuva ndati hana yangu ikurova pandamudza mazuva mangani pambapera wiki ndopandikazomudza akati dakuona kuti chokwadi bva handiti vachaudzeni mameseji ndonoti chokwadi here ndopandikavataudza mameseji atoripo mwana wayangata ndezvamainonesura kozvokupamburisa kupfeka makazvitenga kwete ndinogara ndafamba sinopfeke ako ndinoramba ndogara ndafamba sinopfeke pete kunyepaiko ngavataure chokwadi kere kunyepa kana zvekuvapindira ngavataure chokwadi andopenda ndavapindira mubatini ngavataure chokwadi sakatenda
hamuna kuti neta zvinofamba vakadzika nasitamba nosupamusasani emagaro zvesokwa ambodzoka kwauri ifunga zvakaurika pawazvinza ndazvinza uda mukadzi wako mukadzi wangu ndomuda haana mukoma kubvira pakati pezvozvo avari kunditiza Unyara. Tisimbosangana. Baba ndo wangu chete ana mai ndo wakasiyana. Pazvakaita inini ndikati mukoma wangu hapana chakaipa nditika. Ndobva ndataura neni ndikati ko mukoma chii chakaitika zokanzi mweya wakaipa ungata sei ungwandibata. Ndikati zvinoitika paukama anditika. But zvinhu zvakadai so zvinonetsa kuti tichiramba tichigara panzvimbo chete. Tarisai kumunda kumusha tine umwe munda. Mimadi kuti mudzokere kupi kumusha kubhozi kuno kumurogona kungoonekwa kune imwe nzvimbo imi nemadzimai angu musisafambidzani. But vanhu vanondudza nemakuhwa tozoshandisirana kana maweapons. Zvakanzi inini kumusha inini ndo nyaya ndakabvira yakafanira izvi. Ndakatombobatwa nemukadzi wemunhu. Saka kuti ndidzokere kupi hazviiti. Ndikati it's fine ini ndakupai choice. Saka ini ndakungokusiyai pamba panapa mutora ini mudzimai wangu ini ndokuenda kwanenda ipo. Zvakanzi izvozvo ndichazokuudzai chimuswa 17 kana wakwana. Ndobva tagara ndikati mudzimai wangu ndobva adirondedzera nyaya yese nemapindiro akaita mukoma wangu. Bhozi mukoma wangu aitaimira inini kana ndaenda kubasa. Obva apinda mukicheni mukadzi achibika. Ndaitogona kutosvika dzimwe nguva vatori vese. Mukoma wangu aibva atongobuda mumindiyo. But inini ndaitsangu kuti ndo mabasa akanoita but andambotarisira kuti angasvike kuzodai pamudzimai wangu. Andimapona. Saka mukadzi ndobva anditsanangurira nyaya yese mafambiro akaita ndikati alright iwewe andakukurova hapana chandandaona nyaya yewataura anditika. Ndikatoroka ndikakuita kawandiro nemagariro andiri kuita newe. Ndiri kuti sasa. But nyaya iripo ndekuti mukoma wangu haasi kubvuma defeat. Acharamba achikuda. Sezvo aikubhejera kuti ndinokuda. Zvakanzi kana zvinhu zvadai so wangazoda ndikati alright ini ndichaenda kubasa nditika. Ndinoda kuti umutange nditika umutange pafoni dzako. Mamba ina confront ana. Nemukoma tatobva kunotaura tese. Zvakanzi ishave ndikati azvechuwa angataura kuti ishave but ndokaitsoka ake. Nditika. Ndobva kuti iwe ndoda kuti uchimutanga ubvume wega kuti iwewe ndokwanisa kuregera semunhu wandanditrust nditika. But uyu mabi ako hazvina kupera ndokaungake. Zvakanzi hakuna zvakara ndobva amutanga mukadzi wangu inde handitori kubasa zvangu. Ndobva ataura zvanotaura. Ini ndadzoka manje kubva kubasa. Ndobva svika bva ndiratidza mameseji zvikanzi shuwa mukoma wako ndataura naye. Ushu ndandisingatarisiri kuti angakuvenge kusvika paextendi yakadai. Akuramba achita keroni. Mameseji ese ari mumufoni. Wangu nchiri kumwe. True. Ndio utange utange. Wangu. Mugaro Kwaloke. mushero Kumadziva. Pashindira. Zuwaka. Uyu achiwa kwaloke. Loke muna ndowani. Ndewa baba. Baba. Amai murani mukadzi wawo. Taweni. Yena message wakutaura kwakadzoma message ndakada chinzera mafoni mamessage yaitokawa kuti vayori ndingetoapindura ini mamessage aya mamwe acho ari mufoni vangatumaiwa mukadzi wokuti vatireve vamukuru avada kuona kwabata vanhu vemunhu saka ndinekanga ndinefunda pechingi mafoni vanhu vaisiva mamessage ekuti ndakabvuna zvandiri ndakati ndimani zvati ndinamainashera saka ndakabva ndaudza ava mashopu dada mainashera kutaura neni panhamba dzavo dzakadai avo vondipindura sekunge ndini inibva ndakupindura manje sekunge vanhu saka avo vaifunga kuti ava vakutaura vautaura navo vaitaura nenjiretokoniswa 27 zvakanaka unoya ana kumai akakangesa Mainini. azvitaura asi
Before I don't know, I should done. And we are not that. Unaweza kuulizea uti wakati nani ndiye ndikubvunza zvakuwedza wandisa chipenyu mutaura kuti kuivaita ori ndimaipindura kuwedza kuti uyo asi aitaura mameseji ndimaitaura asi samuwedza kuisa kuti zvazvina zvakupera kwasizvamazvitaura chakamuchenesa moyo kuti mupinduro rinobedi chii kuchena moyo kupindura rinobedi muvinge murume wedu atadzira mumunhu murume wenyu atadzira mumunhu inimo chena moyo kubata foni makutopindurana naye saka rechiri kwesera nemurume wenyu kuti pakadzovana ada kunyemofu Pfungwa dzako dzokuti mukoma vanofanira kudzokera kumusha kuti iwewe imba yako nomudzimai wako upfuurire mberi. Mazvinzwa here mukoma zvotaura nemunhu? Zvikwanisa here zvaano? Hakuraramira. Zvino imimi imba yemunini yeparara here? Panenge kupi? Wozi purazi, mudo purazi, namukuti muda kurarama munhu. Dai anga ari mukadzi wokuti mutoro. Zvino uyu mukadzi womunina wenyu wokuti kana mangwana ndimi notonzi baba nevaneva. Patiri kuti pane muono wandinawo endai kumusha. Kuti kunoni zvakaoma kana kuti zvakadii ngazvinooma muriko. Nyaya kutaurwa nomunyengene weiyo kumusha kwamakanyenga mukadziko yakapera sei? Chienda kumusha dzokera kumusha. Alright, pamusoro ndakuda kuti nditaure since amegruva nezvaazotaura. Apa ndaida panipada kuti ndingovajekesera nekuti ndakazodanawo amaiguru ndatuma munhu kuti amaiguru nyaya yemainzwawo here vakati bamunini sori ine zvakaita sei zvakaitika but imimi bamunini ini ndiri kufunga kuti tidanani pasawanike apo ndakati inini ndiri munhu anotya Mwari hatitenderandidika ko ndinokudai imimi muri mukadzi mukoma wangu kuti zvaita sei ndobva ndaita sei ndobva ndataura mameseji kana mameseji makatarisa ari ndoda kuti mungovaona avadhifenda mavaverengawo mameseji kuti vanomaziva here nokona kuchaja mumbepo ngatinyarare nemadzimai tinyarare nokona kuchaja mumbepo asi ukona kutora mumbepo chete ndedzenyi izvozve chinja tinonguvaka chinjozidzika chete iwe mukadzi wako nomudani kasana kuvimbika ndo matauriro angu ini ndoda kuti ndo matauriro angu akafa vanhu kuti akuzendamira stereki kuti iwe usapote itsotsi ndo maonero angu amama avaida kudzorera titifotati wanyengwawo ndounyengwawo dzorero kwandiri azvinzwa marwadziro enge nyaya yekurwadzisawo but tinovakeya bava wamendei. It is easy to say no. Nyebe. Ana shongo. Vaida. Vaida. 2 times. Kana ubochema kuleta mawanika. Brazi chanacheka abarazo vatoitwa nai vakataura before kuinda konzwa nabakuru vakuzotaura vaitwa handiyakona vataura mumwoyo nainyararai
pataura amai uyu kwauyu kuti amai Vandigarira Beya madisputed mamboita mukadzi nazvo hamuna kasi amai avaita defense ko kunyepe kasi mumwe murume akanyepa pane zvinhu zvaakada amai ivimika pane zvinhu zvamaimitiro zvamboti adi but anyway handingakupe mhosvo mhosvo uyo aifanwa kuzozidzora kuti but inini ndiri mukuru shamari ini ndinongokuchaja kuti ndinozichaja mombe ina pakutadza kwakadai izvo unodzida here ndomubvunzo wangu tichibva kune mukoma wako unodzida toda mombe ina iwe ndomukuru kutika iwe toda mombe nembudzi ndomafungira nokuti kamusiya murume uyu ane history yokuita izvozvo aukaita but ndingoti ndingoda kudzidzisa kugara zvakanaka obvisa mombe ina zenda kunyina wako obvisa mombe imwe chete nembudzi ziva kuno ndizvozvo ndapedza kudaro ndanzwa achikumbira chikumbiro chokuti watsanangura ubata tembo wapedzisa ukadzikira kumusha ndopedza mubvunzo wangu nokuti tembo pane mahectors mangani pane 5 kumbo kwavo kupiwa kumana kwedu asi chingori 2 kumba kwavo kune 3 hakuna here ane mainterest anogarika nayo kuti anokwanisa kuuya kupurazi anotogara ipapo aripo munhu watoripo saka munoti vakomana mese muri kupurazi uyu anga akasara kumusha ndiye kune imwe lendi saka paakazoitawo nyaya dzake akazokubatsirwa nezvo aiwa ndakaita kuti ndakashedzwa nemukomamba kandi ndichengetedzwa kwake waichengeta pababa panani ausina zino ende anogara zvakanaka ende unogara kure nemukadzi womuna wavo usinga arespektisa amaini wavo ndizvozvo ichikauka saka pawaibata amai ava anyway inonosaida aikumbira nomunyina wako ayo kana musango zvinowanikwa ndiyozve zviriko kumbira kuregerero akudzikisire ndiwo waunobudirana naye ini yangu nongoida iri mombe nemuzikuzizvishwana agona kana pane mukadzi iwewo inyika zvimwe zvese ungatambe nazvo mombe ungaurayi iyi nyika iyi ndionozi nyika waita akushamati inonosaina mune mombe ngani hauna mombe une chi moita nezvenama aikokoza mupe 3 months anoisa mombe 3 pamombe 3 ipapo pamina wako pa 3 months ipapo ndopane mombe nembudzi unomhanya kwamama omhanya kumingi omhanya kwamama 250 yedu tinoda ichifamba mumombe nembudzi wazvita chena unosaina mwana wame unosaina unogara zvakanaka kana maita dambudziko mukuru muri chichawo vainai kana vaita dambudziko mudzoka